Kazara zimatatua. Tabani. Uya vendetta. Vendetta. Kakusemezane kuyuza. It's real. You have MC Cheko. You one DJ Tonde. Easy. You have Magneto. You have Conflict of Forest. Can only style and respect. No mami. Ready. Nasema pattern, that's a fashion. Ngaba uye bari million. Iwondo, inopera ne wondo. Ndiri imwe mando, daba pinza chano. Andifunduke mtindo webete. Wondo wandikwate, fight anditete. Andina mana, ipena. Six like a trainer, kuruva kungepena. Saira, back to dabane saira. Saira, mando imba bano daira. Saira, dino dabai jaira. Saira, kwete vaya bano gaira. Saira, back to dabane saira. Saira, mando imba bano daira. Saira, dino dabai jaira. Saira, kwete vaya bano gaira. Saira, diri pleni. Mari ndakazaza mjini. Ona munda wangu uri green. Sina basa kanda mbeni. Yakazara muche kwa mam. Mukasaiza ndo kwa pura mambama. Ona mamero ma infama. Mamero bandi ona madinga bano dama. Greetings people. Today I have Vendetta in the building. Are you guys awagwa Vendetta? Everything cook and curry? Yamani. Nasitadeza Vendetta boys. Timbonya suzwisisa. Chikutika pa social media kuti chichi kumonya sotora zvimbo. Ndara Vendetta chichi kutika iwe ulingene na maloti. Chichikuonawo. Mukona ndara kana ndorwadza ne style rangu maize. Mukona maloti uzonyorwa kana ndi ulingenda baba. Akukopera ma style animona full of tattoos alikuzola. Mukona maloti mune kuti anenge chingorwadza na Vendetta plus mfana ulingende ndingomuregera mwana mbiki. Anenge akatochikiswa maize ndara. Uzi kana zvanenge achoita arungoti but mutombo lelinge linge rakatanga papi una maloti toziyana motoziyana na maloti tokete kana but ana mfana ulinge ndanda kazongonzwa kuti akabva kuengezi maize maloti mbona malingana kana maloti 2020 aitoya mai masistre nangu na foto mana mai kuti kana maloti mukatomubvunza kuti anonzi Maria ndiani maize kana mai Jade nandokuza maize yamani sama itombowina notolinga chichi saka bhifu rakazotangira papi bhifu mwa parakanotangira na maloti kamunhu ekuti aingoganza maize ngoma saka mukuganza ndakadzanga kumbukawo ndingomuratidza kuti inanditoonakirwe nekanasikanakirwe saka munhu ekutoti anga kutondiisa kuti aVendetta atoziva zita ranga maloti mukaenda kana pa social media kana mambosanganika kunga video kakaposta nemufana wake ndakaona Tabani. Uya Vendetta. Vendetta. Kakusemezane kuyuza. Mfana ulingenda kadadairira nyaya dziri dzake manje kuti mkazi akangajisa inobva kudairira ka Like futhi ndakatomuona mamwe clips amaito watsura kuti varitaura mavhauga chichi takatomuona kuti gangster vanenge vanosteba gangster ready for the elite ndofamba neplan kamzara ndifambe ndiri ayani manje yaba ndakazoona last Saturday birthday ramasina ndakakuona mamune mfana pondo ari muclan here mfana kana kuti muona zvikuti kana pondo mfana wangu kuti antonakirwa nemangoma angu ndotonakirwa nemangoma ake saka mfana ungoda kunga ngandimboita mawekstese ngoma wangu but akuita ndiri clan wayo mfana anongonakirwa nemupenzi iyane clan rake ndine clan rangu big up Pondo anyway ude mayuti saka ndara tomboti masangana pa show maiswa pa show imwe chete iwewe na maloti la ulingeti tuchanzira chika jana ntanga muno apa mutasira prone because mpana prone maize mdala ndaumpuwa prone ulingende hanzi wokole prone la Vendetta gangster kuti zamani manje andiskuseka mpana wangu aize yabali ukona mpana wanga naye unongochanzi mpana Vendetta ndisi amatuke mpana wangu chita zamani manje una ndona kuradza chitupa changu aize mpana wangu yamani ama 90s aize but like 90s pamani kuradza chitupa changu mbona atuli chitupa ndio Vendetta vakatsawa yawa apana na ulingenda ndona ndiseve nini maize nyama unoradza na murezi nyama gangster Vendetta vakatsawa azofana matuke azakabva kugezi kungezi mfana ndekumusha akazongoita lake kuti akazongosangana chimhama chake gogomuderere
but tida kubodzikisa bosi ndaona halirika quality muri mawani mdai saka ilizvi mumbo rekote kana movement riripo pamangoma sofara makatrongera zisiye besides beef iri social media changu chezvimaworks makatrongere zisiye mdai haizvi mangoma mdara ripo ndine mangoma anenge ndine 7 mangoma ndinawo manyowani plus mamwe 3 anakarova kwa DJ Tonje maizo Dark Soul, big up Dark Soul, big DJ Tonje, big up yourself. Saka ndakaona makaposta show yemswa 18 April ikutwa komchari nyamani saka ndikutoona ngutenda vaira uveleta kutokusha boweeks bati kune vamwe vasati vakuketa toita nezvemaweeks chazvo nongoti endai pese pa Apple Music every platform ndokubatika mwangoti Vendetta 6 unondiwana maize makaizi but tiche chimbotsokora riti chimbo chakuzwa pamwe Vendetta vachuma kabda tsvambo yasozwa inyasopolda manje tsvambo yasozwa. We build champion, we keep champion, that's the motto. I would say Dark Sound Records, they on the place. Your Vendetta, show them me daddy, no time to waste. Yeah man, at V6 different place, you big up every ghetto straight out of garbage, you big up Japanese mafia. Yeah man. Yo Wagwan Magneto. Righteous in a legally say when you criticize a bullet to ya go click it. Anytime we ready send it to the mortuary, your dog, sack your brother. Me the king. Me the king, ready for this thing, one for the thing. Chant them a chat, we not care what them say. Man a general. 6, me a the king, me the king, ready for this thing, one for the thing. Chant them a chat, we not care what them say. Man a general. What? Send a gunshot in a pussy face. If it them dead, so we not care. We link in there, sack your mother pussy glass. What? We not feed a blood. What? If it is him, bada sack your mother. 6 boss, we never go for loss. This are no joke, this are no funny thing. Yo, will you get it? Sack your mama. International thing, big up yourself, one Vendetta. Yeah man. Easy selector. Yeah man. Easy selector. I respect one always. Big up Magneto, big up my Japanese. My fans are Vendetta, big up one always. Yeah man. MC take wa maganyanya mdara. Saka mdara. Clip here. Ishibuda mdara. Ko vaka reply. Tukuvacheta se. Wa reply. Ndo zanda kuzaita vakamecha pro na but maloti angu ancharo ni vakazi maize. Utoda nguru waki. Mukamurume kaka ndo kanda kupa. Ko toboti waraiti toboti shelirika wo. Are you ready for that? Ba nikatiwadhiza nda kuti wadhiza mbiri maize mdara. Toboti masangana mumanzi mic yake pa stage. Ulingenda hapo. Vendetta hapo. Blushidere mdara. Ndozida ndotoda kana stage. Saka ulingenda get ready. Zvikuderera padede azira Vendetta uya kwandiri. Pick up yourself. Umfana gano size ngoma ngo amene nyaya kuti akadyiswa ere because maloti ari akatuka munhu ka. Umfana ari kubatanga lodaira kuti amene ndi kudyiswa ere kuti umfana atingati akadyiswa akadya gambe umfana. Kana nezwa kuita mbana. Maizia. Real and truly. Vendetta. Chakubusia zva beef. Pa social media munowanika papi number dzako dzipa WhatsApp chichibo pana umwe mene ziri tozoti Vendetta ngauye kushow Vendetta ngaboya pinde rhythm producer chichi. Saka chingutaura muri Zimbabwe number dzako kana ma TikTok account chichi waize. I respect muri Zimbabwe. Inini ndobatika pa 078-3250-516. Mukaenda pa Facebook yakanzi Tabani Vendetta 6 maize. Mundowana pa TikTok Vendetta 6. Vendetta 6 yacho ina double T. 6 wacho ndowe number munongoti imo maisa X. IX. Pamberi pa 6 we number. Saka muri Zimbabwe ndokutenda ina MC Teko. Big up yourself Vendetta. Are you brother? So Zimbabwe, member say Dark Sound will be champion, una keep champion, that's the motto.